Pamusoroi, chirongwa ndicho chimwe tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kutarisa nhaurwa yekuchingamidza vadzimu, nhaurwa yekuvhura matare. Tanga tichiti November yese mbudzi kune vanga vachiti 1 to 30 eh, mbudzi vanenge vakavhara matare ndo vandiri kunyanya kuitira chirongwa ichi. Vanga vachitarisa kugara kwemwedzi, aiwa matare enyu munenge makavhura kare. Saka tingavhura matare sei? Tinovhura matare sei? Tinochingamidza vadzimu sei? Ndo zvatinoda kuti titarise muchirongwa chanhasi, kuti tinochingamidza vadzimu sei. Chinhu chakakosha ndechekuti zvinhu zvedu tinenge takarongedza. Ndo chinhu chakakosha kutanga, tinenge takarongedza. Saka tichinge takarongedza zvinhu, hatimanyiri kunozvibata zvinhu zviya kunoti ah, tatovhura matare tomanya kunobata. Tine gwara ratinoshandisa, tine nzira yatinoshandisa mukuvhura matare. Hatingomanyi totonotora zvinhu toisapo tonotora izvi. Ndo zvada kuti titaridzane kuti tinozvifambisa sei. Saka chekutanga, tisati tabata zvinhu zvose, chekutanga kutsvaira mumba yedu. Tisati tabata, tichingosiya zvinhu zviya zviri pazvinenge zviri, tobva tatsvaira mumba medu kuti mumba munge makachena. Saka chekutanga ndechekutsvaira mumba medu. Hatisi kuti tiri kurongedza kana tikati tiri kutsvaira imba yematare, hatisi kuti tiri kurongedza. Tine zvinhu zvatisingafanirwi kumanyira kana kuti kumanya kunobata, zvinhu zvakaita setsvimbo, machira nezvimwe zvakadaro zvatinenge takarongedza zviya. Hatifanirwi kumanyira kunozvibata toti takuto vhura matare, saka tinongomanyira totonotora tsvimbo, totonotora machira, totonotora hari. Zvinhu izvozvo zvinongoramba zviri pazviri. Tinotanga kuchingamidza vanasekuru. Saka chokutanga kuchingamidza vanasekuru tisati tabata zvinhu zvavo. Kana tichinge tichida kuchingamidza vadzimu, chinhu chokutanga kuita kubata mukombe wedu. Tabata mukombe wedu, ndo chinhu chokutanga kuita. Tinobata mukombe wedu. Tabata mukombe wedu, mukombe uyu une mvura uyu, nekuti hatisati takuti tasvika. Kana tachinge tabika doro, tozokudza kuti doro rinopinda papi. Asi kana tichinge tichichingamidza vadzimu, chero tisina kubika doro, chero tabika doro, chinhu chekutanga kubata mukombe unenge une mvura. Ndiwo watinotanga kubata, nokuti mukombe ndotsika yedu yepasi chigare yekuchingamidza chero vaenzi. Chero munhu asvika pamba aipiwa mukombe. Ndakambotaura ndikati muenzi kare zvekare aigona kupiwa mukombe wemvura kana mukombe wedoro. Asi isu kana tichinge tichichingamidza vadzimu, tinobata mukombe wedu unenge une mvura, tongoteura zvishoma shoma zvimvura pasi. Tateura zvimvura pasi zvishoma shoma, ndo zvimvura zvatateura pasi zvishoma shoma. Kana tichinge tateura zvimvura zvishoma shoma, tobata nhekwe, nhekwe yedu, toisa mafembo edu muruoko rwedu rweruboshwe. Taisa mafembo edu muruoko rweruboshwe, tobva takanda pamvura paya. Ndiko kukanda kwataita mafembe edu. Manje taakuda kuchichingamidza vadzimu vedu vari kubva kumatare ari kumusoro kumatenga. Ee, mukahuru, ndimi makanga maenda kumatare namusika vanhu, Mwari pachake, Nyadenga. Haiwa, tinokuchingamidzai mukati mematare enyu. Ndiwo matare enyu aya atanga takarongedza. Haiwa, tinokuchingamidzai vana sekuru. Tine nhunha dzatanga tasvisa kwamuri. Haiwa, tinovimba zvakanzwikwa. Chiuyaizve nemakomborero ave manake mukati meupenyu hwedu. Takanga tachemazve kwamuri tikati mabasa ari kunetsa. Takanga tachemazve kwamuri tikati mhuri dziri kurwara rwara, upenyu haiwa hwatinetsa. Zvino kamadzoka makagara matare, makauya nemamwe masimbazve. Chirwisai vavengi, chirwisai zvakaipa, ave manake mukati meupenyu hwedu. Tinokuchingamidzai izve vana sekuru nana mbuya machembere ose nemadzisahwira ose amakanga munawo. Imi ndimi munoziva zvamakataura kwamanga maenda kumatare ari kumusoro kumatenga ikoko. Haiwa vana sekuru taombera tatenda vana mbuya tikusiyei chisanganai mose Pafodya tadira pasi ndiwo mukombe uyu watati zvamasvikazve mutonhodze nawo pahuro ave manake pasi rive dovetove upenyu huve dovetove aiwa tatenda zvivana sekuru tatenda zvivana mbuya Sanganai mose pamukombe uyu nepamafembo aya zvitinakire mukati meupenyu. Tinokuchingamidzai vana sekuru, tinokuchingamidzai vana mbuya mukati mematare edu. Haiwa, takugashirai, takuchingamidzai, ave manake mukati meupenyu. Uku ndiko kunenge kuri kuchingamidza vadzimu vedu. Takati midzimu mukuru inopinda mumatare nanyadenga koitawo mimwe midzimu nyana inonopinda matare nemidzimu mukuru saka ndo matare atinenge tina asi tichingochingamidza tinongochingamidza vadzimu nokuti chero shoko rikabva kumatare ari kumusorosoro anyadenga nemidzimu mukuru midzimu mukuru inouya neshoko iroro kuenda neshoko kumidzimu nyana inenge iripo saka tinongochingamidza vose kuti vari kubva kuna Nyadenga. Ndiko kuchingamidza vadzimu vedu ava. Kana tichinge tachingamidza vadzimu, takusvika zvino pakuchirongedza zvinhu zvedu zvakanaka, takuchibata, ndo patakuchibata e, mapfumo, ndo patakuchibata e, zvatanga tisina kumbobata zvese zviya zvinoda kuti zvichirongedzwa zvichienda apo makano nei nei nemucheka, ndo patei takuibata takuirongedza ipapo. Takutora mucheka wedu weretso, zvandakambotaura kuti mucheka weretso unonyanya kushanda zvakanaka kana uchinge wakapeterwa umu. Kana tine ndiro yana mbuya, totora mucheka wedu etsi yezvo Totenga mucheka wedu muchena wauya apa. Saka ndiro dzedu tava nadzo zvino, tava nendiro dzedu, tagadzira ndiro dzedu. Takutora mafembo zvekare, takuchikudza nasekuru kuti aiwa e, taisa zvinhu zvavo pamberi apo, zvinhu zvanasekuru e, e, vaera nyati mese makaenda kare Midziyo yenyu izvi yataisa pamberi apa, tati tichiturika machira, tati tiradzike katsvimbo dzenyu dzamunoshanda nadzo. Chitauranai zvese nanambuya kuti zvombo zvavo taisa apa. Hekani zvemachembere tati tikuudzei Micheka yenyu taisa apo, takuda kuchiiturika. Tsvimbo dzenyu dziripo ipapo, mapfumo aripo ipapo, takuchirongedza tivhureka matare edu, zvinhu zvenyu, upenyu hwedu ave manake. Tatendazve, hatikangamwizve zvirombo zvose, vanoshava, vashavi vose, micheka taisa apo, zvombo zvenyu taisa apo. Haiwa, tinongoti chibatanai pamwe chete nana sekuru, tipinde kamukati memasango, tinorovawo chine hanzu, tinorovawo chine zvipfeko, upenyu hwedu ave manake. Tadeketera kwamuri vana sekuru. Tadeketera kwamuri vana mbuya, tadeketera zvirombo zvose vashavi. Haiwa, takuchigadzirisa dare renyu rimire zvakanaka. Tichinge tadai ndipo patakutora manje micheka takuisa pamutariko. Micheka inoenda pamutariko, micheka inoenda pamutariko, yakuenda pamutariko. Pane mutariko panogara mucheka uyu, mucheka uyu ndinogara ndinawo. Takuchitanga, takuchitanga uchirongedza. Kana ndichirongedza ini, kana ndichirongedza dare, ndichirongedza dare rangu, ndinorongedza dare rangu ndichitanga kuti pfumo iri ndo raive pfumo rasekuru vangu, ndo pfumo ravamvochoma, ndo rakanga riri pfumo ravamvochoma. Eh, ndakataura kuti vamvochoma vakafa 1939. Saka ndinotanga kuisa pfumo rana sekuru, ndo randotanga kuisa uku kumberi uku, ndo pfumo rana sekuru iro randinoisa kumberi. Ndaisa pfumo rana sekuru, ndaitaura pamusoro paro rasekuru Mvochoma, tsvimbo yavo iyi ndo tsvimbo yanga iri tsvimbo yasekuru vangu iyi, tsvimbo yasekuru Mvochoma iyi ndo tsvimbo yakambobatira tsvimbo iyi ndisati ndapiwa tsvimbo iyi kumba ndaimboshandisa tsvimbo iyi, ndosaka muchiona kuti ndine tsvimbo iyi. Saka iyi ndo yandakambofamba nayo mukati mematare ndisati ndapiwa tsvimbo iyi, asi tsvimbo iyi ndinoisa pano apa, right? Nezvimwe zvese zvinouya zvakaita semanhingi, semakano, ndinoisa pano. Zvimwe zvatinazvo tinoisa ipapa. Tinouya toisa panapa. Ndiro dzangu, ndinoisa imwe ndiro pano, imwe ndiro pano, pakati petsvimbo ne pakati petsvimbo nepfumo. Uyu ndo munhu wandinoshandisa. Saka kana ndadai so, nhekwe yangu ndinowanzoisa apo, kana ndiwanzoisa apo, kana ndiwanzoisa mukati umu. Kana padai so, chinenge changosara apa chisipo ihakata. Chimwe chinhu chandisina kuisa hangu apa chandiwanzoshandisa imbira. Mbira dziri apa idzi ndandangodzisiyawo zvangu idzi, ndo mbira idzi. Saka mbira dzedu dzichiri neguruva sezvinhu zvazvakarongedzwa zvese izvi. Zvandandinazvo zvese zvandinazvo, ndanga ndichizviguma dust, ndanga ndichizviguma huruva. Saka ndidzo mbira dzedu. Mbira dzangu ndinowanzodzisa ipapapa. Chinenge chasara kuti ndiise apa ihakata, hakata dziripo, dziriko. Aiwa, kana tichinge tadai tinenge tapedza kurongedza dare. Vamwe vanorongedza dare zuva nezuva, ini ndinongorongedza dare kamwe chete. Ndinozobvisa dare kana ndakuvhara dare zvekare muna November, kana kubvisa dare kana pane zvimwe zvakakosha zvandiri kuita sedoro, kana chiita mutambo, nokuti ndomumba mandoitira mitambo yedoro. Asi kazhinji ndinongorongedza dare kamwe chete. Saka kana chinge ndarongedza dare rangu kamwe chete, kana tadai so, tapedza kurongedza dare redu. Ndiko kunonzi kuchingamidza vadzimu nokuisa musumo wekuchingamidza vadzimu nekuvhura matare. Ndiko kuvhura matare kwataitaita. Saka kuvhura matare haisiri nhaurwa yokungoti nhasi ndavhura matare, ndakutomanya, ndakutobata izvi ndoisa apo, ndotobata izvi ndotoisa, ndakutotanga kuisa musumo, ndakutotanga kukumbirira. Aiwa, zvine nzira yazvinoitwa nayo. Ndo nzira yandanga ndichikutaridzai kuti tinovhura matare, tinochingamidza vadzimu sei. Ndini wenyu Sekuru Makoni, Umtrambisi the African Teacher. Tosangana zvekare muzvikamu zvinotevera tichikurukura dzimwe nyaya.